Right, uri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano patsira re263 panoba ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Hakuna munhu anomhanyirana neni panyaya dzemanews updates muno munyika yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yeHatirari kusubscribe notification bell. Vadikani, nezuro takareceiva news kubva kutimu naIza Boom tichiudzwa nadirector vedu vekunaIza Boom zvichinzi Svinurai angodonha vari pashuti. Zvaakadonha vari pashuti akakasika hake kumhanyiswa kuchipatara. Amhanyiswa kuchipatara akazoendeswa futi kwava Mambo Mutize uko kwaanomukira. So dakuisirai vhidhiyo Mambo Mutize vachibatsira Svinurai wekunaIza Boom kusvika mukumuka. Dakuisirai muchiona vhidhiyo. Apedza kuona vhidhiyo tozonofika mucomment section. Aiwa, Mambo Mutize, Mwari ngaawedzere mapowers ekuti murambe muchibatsira vamwe vanhu, ndavawedzere nyasha pamusoro pedzimwe nyasha. Abatsira munhu ndiMambo Mutize, vaMambo Mutize ndovabatsira munhu. Ndokumbura kuti muchaizva munofika mucomment section after wapedza kuona this video inosatirari ndafunga kusiyai tosangana zvekare nguva inotevera. Much love. Makadi yenyu muri yeZimbabwe. Aiwa, zita ndinoitwa Mambo Mutize. Ndiri kukutendai muri yeZimbabwe nebasa ramakabata rekunamatira musikana. Ende nanhasi muri kunamata, tiri kuzviziva kuti aiwa kwamuri koko muri kunamata nokuda kwesituation yatakasangana nayo pamwana asikana Svinurai achinge asangana dambudziko ringe asangana naro. Nezuro ndakafonerwa ndichiudzwa kunzi ndozvaitika pamusikana ndichisvika pano pamba pana Svinurai. Ndakasvika situation isina kumira zvakanaka, ndakanamata naye musikana takamusiya uya zvedza kuti zvinhu zvaanani. Saka apa ndakadzokera zangu kumba, nhasi ndadzoka zvekare ndichiona kuti aiwa musikana kuratidza kuti ari nani. Ende pakunamata kwatiri kuita nemusikana pakuratidza kuti zvainge zvitoda kuti paitwe munamato pange pasingade chipatara, nekuti korera kwangu kuita musikana haisi nyaya yekuti zvaida chipatara kana kuti nyaya yekuti chikwete musikana anga akarwa nezvinhu, ndo zvinhu zvakamurova. Zvinhu zvakarova musikana hatigone kukuudza kuti zvinhu zvekupi, asi tiri kutenda chete nekunamata kwamuri kuita nenyaya yekuti aiwa zviratidza kuti zvaane change. Ende dai akaramba ari kuchipatara dai kutaura kuno tiri kutaura zvimwe. Ende panguva yatakasvika tinotenda Mwari kuti Mwari akasika kutidayira, because kunamata kwavanhu vakawanda kunonzwi kana Mwari nokukurumbidza. Hazviroti inini ndiri paground ndakaita basa strike. Aiwa, nekwamuri ikoko Mwari aitonzwawo futi munamato yenyu. Saka patiri kutenda parinhasi patiri kuona musikana awe. Ende ndichikutendai sevanhu vanoshanda nemusikana. Ndiri kuona aiwa muri pano muri kuratidza kuti aiwa muri kubatsirana naye pakunamata one pakudidi. Musikana kuratidza kuti aiwa zviri zvaanani. Kana nemwe kuona kwenyu munoti muri kuzvionawo sei? Nesu toda kutenda Mwari nekuti situation yandatakatarisana nayo nezuro. Munoziva kuti isusu tichiendawo pasocial media pane mamwe macomments ekuti anenge achiunzwa ekuti zvinenge zvichinzi pamwe ndini madi mazviita tisiri kuzvichenesa, asi mataurirwo azvinenge zvichiitwa. Toda kutenda nekuti Mwari vapindira Svinurai zvinozvi ava nani. Nokudai akaramba ari state yanga ari nezuro, hatizivi kuti isusu sekambani tanga tichadii, nekuti akatanga kurwarira ari pabasa. Saka kazhinji muromo yainyanyotariswa kwatiri isusu vanga vainayo panzvimbo pazvakatanga. Toda kutenda Mwari, tichitenda nemiwo Mambo Mutize basa ramaita muchishandiswa kubudikidza naMwari wenyu. Toda kutenda zvikuru. Inini hangu nekuona situation ina Svinurai nhasi, toda kutenda Mwari. Aiwa, asi ndoda kukuimbisai musainaisa pomota musavarairwe, because hazviroti zvinhu zvaitika zvinokwanisa kuitika pana Svinurai chete, zvinogobata kunyange kwauri kana kune mumwe munhu, because muri kurwiswa. Hazviroti mukurwisana mega pachenyu, asi ndichazotaura zvangu kuseri zvasiri kuti ndingataura zvinhu zvakadaro pamedia. Asi ndoda kutaura kuti hamufaniri kuarairwa even zvinhu muchinamata, asi pakunamata kwenyu musaite sei, musavarairwe. Ndoda kuti muwedzere pakati pekunamata, kana kuti basa rinenge muchiita rinenge rakatarasika vanhu vakaita sei, vanhu vakawandisa. Plus pakushanda kwenyu kwamuri kuita so hazvide kuti vanhu vese vanofarira senzeni kana kuti vanofarira yodhafu vanhu, kana kuti yodzimba nevamwe vakagarawo vasina vasiri kubuda. Hazvide kuti munhu unofarira munhu wese. Kuna vamwe vanhu vanokufolowai but vasingafarire mese vachivenga umwe munhu.
zvimwe dzenguva unogona kutadza kutaura nemunhu kana mukufamba munhu obva tanga kukuengawo kana kuti kukuenga usina chamuita sei chamutadza. Saka ndokuda kukuudzai kuti itai tirambe muchinamata. Inini chanyakanyanya kundipa simba randikurumbidza kusumuka nezuro ndechekuti muri vanhu vatinofolowa zvakanyanya, even ndikanza dzinga kumba kakarwadzira kakanditi onai dambudziko rasangana nemwana vanokarwadzira ndingati inini ndega nemhuri yangu kwete vanhu vese vakaita sei. Ndozvakanyanya kundipa shungu dzekuti munhu ndakataura ndakati aiwa kunyangwe kusina chiriko nditaura nehama dzayo nevanhu ndataura navo oyo kama ndakati inini kunyangwe kusina hako chiriko hapana chandiita sei, hapana chandiri kuda. Charuda ndechoti musikana anzi aita zvakadini zvakanaka. Kana nhasi manza ndaramba kuti hapana chandoita sei charuda kupiwa, handisuda mari pakubatsira vanhu ndicha musikana ende handina chinhu chandiri kuda, asi ndoda kuti akontinue nebasa rani nebasa rake. aiwa tinotenda chokwadi Pobata zvakanaka. aiwa ini hamuna vanchikukumbirawo ani maona situation yawirawo zvino rai. Kune vamwe vanhu vakawanda vanogona kuwirwa nemasituations akadai zvichidawo vamwe vakatowirwa vamwe vachawirwa, but imimiwo semunhu waMwari maratidza chido mukauya. Kune vamwe vakawanda hongu vari kunamata vari kwavari, asi imi masvika hamunawo here pekuti vanhu vakada kuda kukubatai kana kuti kudii vanokwanisa kukubatai munamata muri pamwe. Ndoda kukutaurira mwana mai, inini panyaya iyoyo handidi kuti ndipa vanhu nhamba. Vanhu vatori nhamba dzangu ndo varongosiyana vachingopanana. Ini zvokushiya nhamba zvinonetsa nenyaya yekuti vanhu hauzowani kana nguva yekuzuva ro11 muri pamba, unenge wamunhu anenge akuswera ari bhizi. Saka nhamba vanadzo vanozongopanana zvichienda kumberi zvokuti ndise nhamba dzangu pamedia nosununguka.